Kuti vanhu havazopinde pamwana wenyu vakatanga vapinda nepamuri. Vakatanga vafamba nemi vakapedza nemi kare vakaona kuti simba rekukurira kuti muchengete mwana muvhumbamira hamuna. Chero dzimweni dzenguva munotonzwa kumusana kwenyu nge muri kufambwa uko. Nge muri kunanairwa musana uko uri kuvava pakati pemusana. Zvekuti dzimweni dzenguva chero nehama Vane kunongedzei kwavanoita asi hamusi muroyi. Gogo Shumba vati idare. Hanzi nagogo idare. Shumba vati idare. Aiwa idare. Iri idare muzukuru wangu we. Aiwa idare. Shumba vati idare. Aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Saka ngakabata mumwe ndiani ba? Ndimi. Zvanenge angakabata imi aitoonge ndimi makabata. Isusu tinobva kwaZvimba. Ndokwamabva nhasi. Wanhasi tabva kuWadzana. Ndokwatakasvikira. Koi. Kuwadzana. Oho. Mupangire matare. Ndaiona kutaura zvakanaka. Sekuru ihongu pane zvamunoziva kwete pane zvamusingaziviwo asi nguva nemukana muchauzotsanangura nekubvunza asi zvese zvataurwa nasekuru vanokupedzerai uyezve tinopindura nekukasika hongu yedu yopindwa nemurumo kwete nesoro Ukama hwenyu hwakamira sei? Mwana wenyu. Ah, zvakanaka asi ndiri kukasha mazika panapa. Makambosika here nzvimbo dzematare? Vanhu makambopindawo here nzvimbo dzematare kana kumapostori ese matare? Hongu. Makaenda? Mukufamba kwenyu kune akakutaurirai here kuti mwana wenyu mukati medzinza rekwake mune ushingiro? Makazvinzwawo here kuti mwana wenyu ada kupfuudzwa kupinda mukati mevhu nguva yake isati yakwana? Mwana wenyu akatumirwa zvinhu zvizhinji zvakauya kuzomuparadza uyezve zvaakaberekeswa paari ipapa. Akaberekeswa mhepo dzevazhinji zvivanda nezvivanda zvinoda kumusenga. Apa handizivi kuti mamuri pai kana kuti maibatsirwa chirudzii kana kuti nguva yamaienda kunobatsirwa dzanga dziri nguvai nekuti pamwe dai makaendawo masikati machena zuva rakacheka nyika pamwe ingadai vakakurumidza kubatsira mwana wenyu. Uyu mwana ada kudyiwa ada kutsengiwa moziva kunzi kutsengwa akaberekeswa zvikwambo kare kare nezvivanda zvinoda kumupedza kubva mukati medzinza rake baba vake vari vasarei takauya tese musi watauya asi kuti vachidzoka nezuro mari manje ndo yatinetsa kuti vasvike ah, mwana akaberekeswa zvisina kujeka ende haana kutanga nhasi kurwara ka kurwara kubva muchimubereka kurwara kumuka kurwara kumuka kusvika dambudziko ranhasi ringori paari kudai uye zvaane nguva dzekurota achirwisana nevanhu usiku chero nemasikati chero dzimweni dzenguva akarara kudai anorora achishandiswa nezvinhu zvaasingazivi handi ane muromo hongu gogo ndisekuru hongu sekuru Uri murwere ka mwanangu iwe? Chokwadi sekuru. Murwere chaiye chaiye wekuti wakasingidzwa mhepo dzisina kujeka. Oh. Asi mhepo idzi dzine ukama hwababa vako. Oh. Zvinomboturuka here zvinhu zvinosvika pamwana wenyama? Oh. Zvitotaura Oh. kuti zvinobvepi? Ah, totovaziva vanhu vacho vanenge vachitotaura. Vachitotaura zvavo. Vanototaura sekuru, vanototaura kuti ndini sekuru nhingi. Tete vacho vanotovanosvikawo vachitaura asi iye zvino izvo havachasviki kunyanya Oh, sekuru. Tichiri pakati pekutaura zvedu ngave ambotora fembera risvuta munhu manga. Ane makore mangani? Ane 21. Anonzi ani zve? Nolini. Nolini ani? Nolini Gochera. Ko imi amai vacho munonzi ani? Nonzi Janet. Janet ani? Kachena. Kachena. Eh. Une makore mangani? Ndine 45. Village renyu kumusha kwamunobva rinonzi chii? Mugugu. Chizvimba. Eh. Bunga. Anorangarira here muzukuru zvaanoona usiku akarara? Hongu. Unoonei usiku wakarara? Pamwe ndinotoona sekuru ava vachiuya kuri kuhope vane zvavanenge vakabata dzimwe nguva vanenge vada kunditema pamwe ndinonzvenga pamwe ndokwanisa kutovarwisa kuhope ikoko ndoita kutovakurira kuri kuhope. Vari sekuru vapi vanonzi ava? Sekuru hanzvadzi yagogo. Ha? Sekuru hanzvadzi yagogo. Vakabereka ani? Ambuya vake nasekuru ava ana mai vavo mukoma nemunin'ina. Saka ndisekuru hanzvadzi yaambuya ana amai vavo ndomukoma nemunin'ina. Ngazvituruka hazvo zvinhu zvacho izvo zvimbozviona kuti zvinonzi vanaani veiva. Zvitavo che? Nhai mwedu. Nyika ino yaitwa seiko zvainenge ichangoerekana yatsva imi. Vachatipisawo nesu tisina mhosva isu. Ngazviuye. Mbuya. Mati mwana ndewenyu? Hongu. Ani makaroorwa mukati memusha umu? Hongu. Munoziva kuti ndiri jambwa chairo? Jambwa munoriziva? Maambonzwa here vanhu vachikuudzai kuti ndiri muroyi? Handisati. Musati mambowanzwa vachitaura? Vaingotaura zvekuti kana mukanzi muri muroyi munoramba here ndikati ndinoramba nekuti handina zvandinoziva. Ko inini ndaandiripo here kwavaitaura? Ndandiri kuti hamusati mambozvinzwa here kuti munonzi muri muroyi? Kuti vanhu havazopinde pamwana wenyu vakatanga vapinda nepamuri. Munoziva? Vakatanga vafamba nemi vakapedza nemi kare vakaona kuti simba rekukurira kuti muchengete mwana muvhumbamira hamuna. Chero dzimweni dzenguva munotonzwa kumusana kwenyu nge muri kufambwa uko. Nge muri kunanairwa musana uko uri kuvava pakati pemusana. Zvekuti dzimweni dzenguva chero nehama vane kunongedzei kwavanoita asi hamusi muroyi. Muroyi hamusi. Imi ndimi munoshandiswa munoziva kunzi kushandiswa. Midzimu yenyu dai yange iriko yanga kunzwira isisi. Nekuti dai ndandisingagoni kupatsanura zvinhu pano nhasi dai ndiri kutokupumbai uroyi pano nhasi. Asi badzi munoshandiswa muchitungamidzwa mberi zvekuti vanhu vakaenda kana kwavanofamba vanogona kunongedzera imi kuti mune chekuita pamusoro pemwana wenyu. Ivo variko vakawanda vari kuseri vari kuita basa iro. Makamborinzwa here kwamunofamba? Ndakambozvinzwa. Zviri kuitika pamwana wenyu ndezvedzinza rekwake. Ende chijana chinodyiwa mukati memusha imomo. Mune vana vazhinji vafanizira iroro. Mune vana iko zvino vari kurwara asi ega ari kurwara mukati medzinza iroro. Vamwe vari kungopumuka nevamwe havana kana dzimba. Vamwe havana kana kuroorwa, vamwe mapofu, haazivi kwaari kuenda nekwaari kubva. Upenyu hwakasungwa, upenyu hwakaoma. Seuyu zvake mudzimai waikama, asi hazviri kuti asina mombe haidyi mukaka. Zvitaurira shamwari, ndakatomirira izvozvo. Vaya vanombouya vaya muri kumba vaya vaya, ndo vatakamirira pano kuti vauye timbonzwa kuti vari kutii. Kana vachitidhirira, votidhirira tichiona. Kana vachitaura nyaya dzavo, nekuti munhu hautauri nyaya dzako urumba kwako. Wauya pano manje hauchada kutaura kuti ndini wauda kunyepera unyara, hazvigoni izvo. Yakunoto tendega ndachitombotyira yakuno tidi vanhu vanongochema izvo. Dambudziko shumba yangu inenge mutandangozi. Zora kumusana kwako chaiyo, isa kumusana kwako. Ah, nemusoro angatozivi here zvekuita iko kana kugara hatozivi. Swedera. Matari makumi mangani? Kewato. Uyai mutaure mega, haikona kutaura muri uko, mozoti pano pano madzokera monyangwira mwana ipapa. Hamupagari, mwana haana kukumbira kuti amugare ipapa. Izera diki, siyai mwana, haisi mhosva. Unogara pamwana mudiki akadai zvadii? Makashayikwa hama dzenyu kunogara, endai munogara ikoko. Apa hapagarwi apa, muchatsva hanyi ikoko mugozvireka. Nhasi ndo pamunofanira kuenda, zuva ranhasi. Musadzoke kuzouya kuzogara pamwana asina zera nemimi. Hakuna here zvimbuya kwamunogara? Endai munogara ikoko, ndokunogara. Moda kuramba makagara pamwana asina zera muchiondesa mwana kudai? So hamuna vana venyu here? Hakuna vana naiva vana vana vauya kuvanoda kugara pa pane. Zvino anopondesa mwana kudai so, kupedzerwa kudai so, kunge achaenda nemhepo kudai so, kuti zvidi. Moda kudya nyama? Kwenyu kumba hakuna nyama? Dai movhima musango, ndo munowanikwa nyama. Munhu kana uchitoda nyama unopinda musango neuta nemuseve, unovhimiramo. Taurai tinzwe kapa, hatidi vanhu vanoramba vakanyarara. Ina handisini ndakakudaidzai pane. Aiwa, tarisana inini, zvasirini, handisi kutarisa zvino. Muri kudzokorwa, maita Piwa ziso. Mucharohwa. Tarisai kakuno. Asi zvinonyadzisa, mangoya sei kana zvinyadzisa? Imi kana iwo maziso acho, akomana, makambereka akadai maziso. Achatoona. Wanga wati nhai shamwari, titaurirane kanyaya yacho. Kana ida kuripwa, toti munhu uripwe. Chinyi chakatadzika ndichi tiwirirane. Kana uyo ari akatadza, akautaura kakuti ndiye akatadza, toita kuti auye akuripe. Ndotaura naye ndiri kumbomwa. Hanzi ndoda kufarisa. Ndokupi kwauriko? Taura kakoyo. Dai. Ndauya kuzoti mwana wangu abatsirwe ka. Kubatsirwa chicha. Asi kutambudza mwana wangu taurai ndimani muri kubvunzwa nevakuru vabiyenyu. Taurai ndimani. Tiwirirane izvi. Panapa toda kusavira newe. Izvi. Makuramba kuti usavira newe. Inga nakanaka wani. Handina kuipa. Nongoda kusavira badzi kuti tiwirirane izvi. Wakaipa nekutoda kuporesa. Ah. Ina handisi kumuporesa ini. Ndati toda kungoti tiwirirane tinzwe mhosva yacho. Kana uda kuripwa woripwa tozomuporesa. Kana toda kumboripwa. Wakatadzirwa here? Ko uyo uri kutarisa adii? Ndiye akangwarisa iye. Aita sei? Ndiye ada kufamba nemwana wake iye. Uri ani iwe uri kutaura? Ndonzi Nosbet. Ani? Ndonzi Nosbet. Uchigarepi? Kwazvino. Ndasingakuzivi ka usavira unotaura naka wauri kubva ne usavira wakutambirawo zvakanaka kuti uri kubva papi. Saka mhosva ndeyei yakugarira ipapa? Ndakangomuchiva ropa rake. Rinodii? Rinonaka here rinodii? Unovavira here kana rinotambira? Ndaida kumujoinisa mabasa akaramba. Mabasa ei? Randinoita. Rei? Zveusiku. Zveusiku zvacho hazvitaurwe here? Zvinotaurwa ukati savira vazive tione kuwirirana. Hatiwirirani kana kuti wauite izvozvo. Ah, ko kana zvizvo zvandoita? Ndo zvandinoita ini, ndinotomuka usiku ndichiitawo zvangu zvandinenge ndichiitawo ndichifamba. Pamwe totosangana munzira usingazivi. Ko indoita zvei kana muchiti handiiti izvi, ndoita zvei? Zvokushuta hangu bote badzi nekumwa doro badzi ndozvandoziva. Ko zvimwe zviya hatina chimwe chandinoziva. Ini handiiti izvozvo. Moenda kuchechi? Handiendi. Moitei? Ndoita basa rangu iro. Reiko? Sekushandisa vanhu. Shandisa chii? Mabasa akasiyana. Achimbotitaurirawo kana maviri uyezve muchizovani. Mwana nyama. Uyo kamwana kange ndada kuti wakaita nyama. Nyama? Eh. Kanodyika kaonda kudai. Handi kuona ndikutotazwa nayo kakanda kakangwarisa. Saka kuondawo kumai ndiwo vari kutadzisa. Ndiwo vari kufambirei nayo. Waingoda kuti akore wobva wazodya nyama yacho yapo. Haichawanika. Haichadii? Haichatodyiki. Nei? Haichadyikise, yane makarindira nyama, haichadyikise nyama iyo. Nguva yapera. Munhu achingofamba achingobatsirwa. Zvinhu zvacho zvisapedza kuurayisa. Nemapostori tasina kwaasvika. Savira swendera kumashure kuzvishoma tinyatsotaurirana. Mashure? Apa. Mutanga maona kuti kwamunoda kuenda ndekupi. Pamashure ipapa tichinyatsotaurana zvakanaka. NaSavira wangu nhasi ndaona Savira. Padyo. Saka anoroorwa here uyu? Anoroorwa. Imuchida mutya. Anozoroorwa sei imi muchida kutya? Tinenge tisina kakuita. Tinoda kumubatsira. Aniko hatisi kumubatsira Savira. Ndati ina handiiti izvozvo nditorowo muroyi. Paatouya pano ndoda kutomutyawo. Tibatsirane. Iwe unozvifambisa sei kuti uzouraya munhu? Toda kuti ndikubatsire kati ndikuedzere simba pamusoro perimwe. Hazviiti. Hazviiti sei? Hakuna simba raunowedzera. Unodii? Hakuna simba raunowedzera. Ndoita sei? Iwe unotoporesa. kuzviziva ipapo. Uchatobatsira munhu uyu. Ndichatouya nezvimwe zvinhu pano zvauchaurayira pano iwe. Wambouraya vangani? Chii? Vanhu vacho. Ah, vakawanda. Vachingofa chete. Eh. Vakashaya kakugona. Hai, vaishaya. Eh, eh. Mati zvaye munogara ipi kwaZvimba? Eh. Ndokwamuri? Eh. Inga motonyinda chaizvo saka munoruya muri vanganini? Tiri team. Makadii? Tiri team takawanda. Saka pauri ku saka uyu uda kumuurayira chikonzero chei? Aita sei? Mwana akauya haana chaanoziva. Eh. Iwe une ukama naye. Ukama ndehwekunka kona baba. Saka haunyari. Mangwana atatu yachikuchengeta. Pamwe ndosaka zvakatononoka kozi ropa racho rairamba kuenderana. Saka iko zvino mwana kuonda kudai so kana ukamuuraya unodya chiya. Ndongopowo vanhu. Iwe uri wauraya? Eh, ndine jani. Ha? Ndine jani. Ndone jani rekuuraya. Unogona chaizvo kuuraya. Handi unogona kuuraya pajana rako iwe unogona kuuraya vanhu. Hatina kukurambira ka isu. Tati unogona kuuraya ka pajana rako. Kuva kuvana wadii kuvaisa pajana. Hazviiti. Hazviiti asi uda kupedza vanhu. Akakutadzira. Anozochengetwa. Chengetwa nani? Nevana vacho baba. Aishanda. Iyeye mwana wake ndiye aida kunge aida kutomuzomuchengeta. Saka makakurumidza kuzviona kuti mwana uyu achange achizomuchengeta akushanda. Saka mukati nyama ndiyo yakanaka. Ndizvo. Musandidzvokorera. Dairai kune vakuru biyenyu musanditarisa. Ndakatozviona kuti ndinokutodzerera munyika uyu nekuti haana chaanoita. Ndikambokushandirai manje manje apa mugona kutiza. Unoona kutaura munogona kuoneka. Izvezvi so. Ngatiwiriranei panapa kuti muda kubva here pamwana kuti hamusi kuda. Kana titi zvekubvisai chaizvo chaizvo zvatinoziva izvo. Ha? Kuda kubva. Ha? Muda kubva? Tangai makumbira ka uyo wamuri kushandisira mwana wake ruregerero mungangobva here? Pano kungobva kungouya semuntu kungobva kungobva. Muri kubva mumba menyu mekuti hanzi muda kungobva kuta kuta sei? Tangai makumbira ka uyo wamuri kushandisira mwana wenyu ruregerero. Ko maziso ayo makamuita sei? Inyoka yemunanzva. Yako? Eh. Eh, eh, eh. Saka unotonanzvisa nenyoka nenyoka? Eh. Nyoka yacho yadi unanzva iwewe? Kana unanzva vana vako? Saka chaunga uchanyatsomuuraya nacho chinonzi chii? Ndachingotuma kamunhu kachomudzipa kawa. Saka kumuondesa zvinobatsirei? Saka ugone kuuraya iwe. Uri kuondesa nyama yakuda kuzodya. Handi unongobata kamwe chete wouraya here kana uchigona kuura? Zvino ukatanga wapedza nyama yacho uchazodya chii manje? Ndakutokunzwira tsitsi. Unodya chii ipapo? Iwe uri wauraya wopa vamwe. Kana kanhu kadiki diki haukadiba. Ko uyu waunodzvokora ndiye aita sei? Adii wauri kudzvokora mukadzi uyu akazviberekerera mwana wake unge usina wako. Uri ngoma here? Hauna wako vana? Saka chii? Kudzimba dzevamwe unotsvage iwe. Zvino nyoka yako ndoichakuruma iyo. Chenjeri. Tanga wafa iwe. Mwana hauchatomuurayika uri kuzviziva here? Uzako. Eh, ndatozviziva pandatoona vachitora munhu ndatozviziva. Ah, saka vadii kana une simba wavarambidza? Watovasiya hako vachitofamba kubva uku kusvika uku. Imi maimbofamba naye here? Taifamba sekuru. Kufamba chaiko? Mapostori. Mapostori. Zvinhu zviri apa zvidi mapostori siyai ndipedze nazvo kamwe chete moziva muchitenda manzwa hazvidi mapostori zvinhu zviri apa izvi nhasi ndo rinoita zuva rekupedzisira kurwa ndinogara runzenze kwazvimba ndinoda kumudya nhasi ndo zuva rekupedzisira mumunzwa itaura zvinhu Vacharairana mberi ikoko vagoudzana udzana kuti kwazvimba tekwazvimba vazvimbire ikoko kuno kwakuzvimbirwa imumhukuda ukada kuti wauya uchiti hanzi unobva kwa ndosviko kuzvimbirisa ndini adya nyemba nenyimo zvakasangana nemabahwe angatiita mushoko ah, nditswanyire ukaonini kai uye neuyu mati isawira mati nyama yenyu yanga iri yarini Irene izvozvi nyama nyama nanyama eh Inonaka ndongoziva hangu kuti inonaka iyi nokuti nhasi andamboidya asi avira unombotiunzira kana kanhindi kamwe chete kekuti ndimbotsenga ndimbonzwa kuti nyama udye iwe ndodya ndodya kana ndotangira uka ipapo ndotangira ipapo eh, simudza sipanda iwe ndotangira ipapo ndimbokunombotidzidzisa ukandimbodya unenge zvirifta Ndio. Asanganisa. Ndombotangira kai ipapo ndombodyawo zviviri zvitakurumidza zvimba. Ndombondiraidzawo kana munhu oti inodii nekuti ndikasaraira kandozoudzwa nani kuti nyama yevanhu inonaka. Saka iwe handiti wakaita zvekusvibisa vamwe saka inongatadza kundidzidzisawo here ndimbonzwa Chautoti nhasi chaiyo chaiyo kana nyama uyoyo utoinai. Awa irasa iyo. Iwe ibopa nekumuswe. Dai utori umwe munhu usina kuvadzidzisa kuti fambai muuye kuno. Zvino zvinoratidza kukurirwa wona vanhu vaya vauya kuno. Ndakuda iwewe manje. Iwewe ndiwe wandanangana naye manje ndiwe wandee ndakuda nekuti zvinoitika paya paya paku pakuyedzera masimba patienda kuona nokudyo. Andikurira. Hapana ambokukurira. Tongotaura hedu kuti takuona anokurirwa chete kuti zvinhu zvacho zvinodi. Aiwa apa apa tichiri kutaura nyaya ka hatidi munhu wekuti anzi kuda kutanga kunyepera kuti mandikurira chawaitwa hapana kufa hausati kurwara hausati nyoka yako haisati yakuruma mwana wako haasati afa apa ungoda kuuraya umwe idya wako mm. mwana wako ndiwo uchadya ndiri kutaura mm. Pamazuva wanga wakatara kuti ini ndichauraya wanhingi wakundwa uri kudya ende ndichacherera inini mwana wako mugomba ndikugoya zvekubata maoko. Ehe, kana mukanditarisa. Imi taurai zvine simba haikuna kunyengera kuti Kana madhokoti basa rezve. mukanditarisa, inga makauya marimwe zuro muchitaura kuti mhiko makatopika. Vaiti mhiko vakatoita kudhara hanzi ndichatopachema chete navo sekura. Sekuru Nozibet hanzvadzi yaamwene vangu ndinokuitirai zvese asi honai pamandisvitsa nhasi. Nhasi iye last wamunoda Asi uyu maida kuroya naye here? Maida kundijoina Mhosva yacho ndei? ukama neni, ndine ukama nemi ini. Ndine rudzi nemi. Iye last kare koga zai regondo haana mukoma haana munin'ina ndiye womadariro. Sekuru hamunyare imi. Munhu aikuendesai kuchipatara chirimo chese ichi muchiziva kuti muda kudya mwana wake mune shuwa? Kake chingani manje tichitaura tese. Sekuru nozibeti fai kutofa chaiko. Hamufanire kurarama panyika. Mashungurudza mwana wangu nguva yakareba. Imi magushungu munozviti zvimba varidzi venyika. Kukuwadza mwana wangu kudaro. Kana munyika mese ngazvizare mhesano kudya mwana wangu. Ngazvibude paredhiyo paTV amhesano. Mune chokwadi? Hamunyari makaita sei imi? Kuzofuta ka. Eh. Eh. Ko munhu muhombe. Inogara paiko nyoka yanyu yacho? Eh? Mara mwezi uno mwana mamuchida kumurumisa nenyoka, mwana kumonerwa nenyoka kusvika muchiuno maida kuite. Musadaro imi, musadaro. Mwana upi? Iye. Kumonerwa chi? Nenyoka hatina kuiwana iye ndiye kana kuzoti mhanye ti timhanye kuenda kunotsvaga vana sekura. Akangopepuka akati mhamha atonyarara kuti ziya ruma mazino ndobva asvika ndikati waita sei zvikanzi pauya nyoka mama handisi kurota asi ndaiona yandimonerera kudai kusvika muhombe musi wechitatu kuma 10 kana vaida kutopedzisa ipapa handisi ndopatakangouya nyoka ndeyenyu here imi vanhu imi ndeyenyu saka maida kudii Kupedzisa. Kuuraya. Eh. Saka makatadza nei? Yana akaisununguka. Ndairaika ndikukuvhunza chero mukatadza nezore red. Ndati akaisunungura ndiani maida kupedza makatadza nei? Midzimu yake. Kwana shamwari venyu vamuri kutuma. Muri kutumirai ana shamwari. Munotenge musingawirirana nana shamwari wenyu muchiwirirana usiku nana gogoni. Kuda kudya mwana wangu na Unokura mbijana umboti pamakumbuso. Eh, hanzi vane zita rava. Monzi ani kwe? No space. Oh, mwana kurara achichema kuisa nemusana mwana. Hmm? Chienda kuseri ikoko. Makotama zvenhayo vechikupa iwe. Gama. Mati munonzi vani, yanzi vani? Nosbet. Ndozita ravo. Eh, vanzi Nosbet kana Mesana. Igushungo ndo vaizvititiso varidzi. Varidzi ve? Venyika. Chii vakaita varidzi venyika vangauraya vanaye? Ah, vaiuraya vasina zvavanoitwa. Vaiuraya. Zvino vazonanyirawo nekwedu. Muchishingirira kuchigara handiti mati mudani zvangu panapa. Kutoita jana ende futi munhu wacho apa kana tsuro yembuku inowanda nepeji haina chaiinacho mondidyira umwana. Kwai anozobeti chigarisika zvakanaka kanditi ukaona munhu ane nyoka munhu muhombe ukaona munhu anouraya vanhu munhu mukuru eh, munhu mukuru Zvino vakuita sei? Aiwa zvegarai pasi garai musanamire vamwe zvemi. Makuenda kupi zvadii? Makuenda kupi? Chitaurai zvetinzwa kuti muchataura muchiti aiwa hakana. Hamuite bye bye hamuende. Kasika hapo ipapo mwana. Siya chiri ipapo. Kudai mwana izvi vapo mwana vakomana kupedza mwana kudai. Zvakaoma mwana atambura sekuru uyu. Kutanga dumbu ranga rakazvimba iri ndokwazvakatangira. Ndatomboriona panda paya netsvimbo ndaitomboti mudumbu umu he. Ndo ranga rakazvimba kungoserera vanhu ane shuga. Izvo zvaanozvibaya mwana muchika akadai shuga. Kutovhaira kuti takamuisa shuga tisu. Chitauraika tinzwe kuti muchadii. Muchitaura ipapa nga uchitaura wati chitauraika ngawaramba uchitaura nditi vanga vachitaura here mai manje. Ngavachitaurika kuti zvinodii vachangonyarara zvino. Haya. Chitaurai kana aiwa nenge munzwa anozvi mazita acho anotinisa kuda. Mbovabvunzai ka vanenge kuti vaenda kupi zvino. Nhai vamhesano. Makatadzirweiko nemwana uyu? Chitaurai ka mhesano tinzwa kuti zviri Munogosiyiwa sei? Eh. Ko Eva ari kupi? Machiwana ka. Nhasi machiwana. Eva ari kupi? Makundinakura ruoko. Mugonakura sei ruoko imaibheja kuti unotopachema chete. Ani maibheja ndini narizura. Hapana anochema ndiani. Pataurai tinzwe vanenge imi vamhesano tinzwe kuti muchatii ipapo. Takutopesana izvezvi. Hausi mushonga wenyu ko? Wakuitwa wokutariswa manje kuti chimbori chii chaizvo chaizvo. Ah, mai wangu shava ini. Mwana wakamupedza. Dambudzo riri pakati pemusana kudaro. Mwana muiri muhombe but vakamuparadzira mwana zvinorwadza. Hamesano muripo here ko? Hamesano muripo? Hamesano. Apa tazopesana manje apa. Muchainhonga mishonga yayo kusvika mapfidza muri ipapo muchitenderera ipapo. Mati ane makore mangani? Ane 21. 21 chete. Amisa. Rega tipangane. Amisa na wakuramba kupangana nini? Inga ndavati ndisawira wakanaka wani. Havane nharo havasi kuda. Ah, sisi ndaro. Amisa no vakunzwa zvavo vega amisa va. Ah, ngavabve pamwana. Ah, ngavabve pamwana aiwa iwe. Saka muchabva here? Muchabva here? Vakaupamwa. Amisa tipamhere. Sizvo. Vana nasavira wavo vaiuyawo futi pa vemuraini. Akambobereka here mwana wenyu? Ane mwana ane gore ane 2 years 7 months. Ndaona dombo. Ndaona mitsara iri padumbu iyo ndikati iyo haisi yemusikana bai. Aiwa ane mwana. Urwere hwakangotanga kubva ipapo achisununguka mwana. Mwana wacho ari. Utano. Akangorambawo kana ndomhepo idzi dzakasairirawo hameno hatisiwo. Ah. Pasina kumbotaura mhepo. Ndiani angagare nemurume angagare nedambudziko rakadai? Chimbobvisai mhepo. Itaure ngatitaura nechokwadi. Handi mataura kuti paakabatsirwa ndopakatanga dambudziko iri. Murume ndokuti tsve. Imhepo ipi? Ii ndo dambudziko rakasiyiwa nemurume kwete mhepo dzekuti dzakaenda kune murume. Zvinhu zvaakatona nemaziso kuti izvi handizvikwanisi. Isu asati ambozviziva because akangoti akangoperezeka. Ngotanga ngoti dumbu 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 uye akangoti ah inini haa handichadi mukadzi aine two months mwana dzekuberekwa. Shinda henyu kana maoneka ha muchada nezvi pano. Muchazvida here izvi pano? Ah, vaenda. Mamesa anovaenda. Ah, pano takaona vakawanda vakauya. Takaona vachienda isu. Uye ada kunyatsoshandwa mwana. Aiwa. Ada kunyatsoshandwa kushandwa cheko cheko. Hazvina kuita zvakanaka. Uyezve hazvinakidzi. Nyangwe ari wako mwana. Ah, hazvina chimiro chakanaka. Vhura maziso ako tione muzukuru. Wamboona maziso ake? Nyatsovhura kudai wakatarisa naRobert. Vaona. Hanzi tai ainanzwa nenyoka. Akachena. Haachatooneka maziso. Aoni. Ane tsanga. Ane tsanga ese zvawo ari maviri. Ese zvawo. Imi. Kutofamba wega aone. Haatofambi wega. Saka kupofumara kwemaziso kwakatanga rini? Tingati zvakatanga makumbo aya akatanga muna January. Tanga kwegore. Ndobva ati ndaita kunge ndatosvorwa maziso angu. One iri ndobva apukuta kudai. One iri ndobva rarambirira. Saka iroro rakarambirira ndo rakatanga kusaona, ndobva tanga kuona newani. Saka last month paakambouyawo kuno nehanzvadzi dzake kuno, ini ndichizotevera papera svondo, ndakaona asisatooni. Maziso aya atofa ese. Akati kwewe rimwe racho harichaona, zvikanzi handichaona mama. Saka patakauya kuno mwedzi wese wakapera ndiri kuno, ndo pataingomhanya imomo tichingomhanya. Mapostori. Ndaifungana ndakambereka mapostori usiku masikati, ndanga ndisina zororo. Akadaro wati fizo waruma mazino, akadaro wati fizo waruma mazino, ndaenda pano mhepo iyo ichitoganza kutosvika ichitaura kuti zvainoda pamapostori ipapo, inotosvika ichitaura. Ndokudzokera kumba. Kumba hatina nguva taenda kumba, takangogara wiki rimwe chete. Madzokazve. Chingonogara rimwe wiki rimwe chete, watanga futi kudonha. Paazomuka achiti ndamonerwa nenyoka, ini ii izvi zvanetsa. Ndokuzongobva pamba napapa wacho masikati ma11, ndokuya takaenda parodi toenda kuZBC. Tatapererwa, tashaya pekutangira. Huku ndapedza kutengesa, nyangwe nechibage chekutodya. Izvozvi kutaura kwandiri kuti mumba masara mabhakiti mairi, chese chapera ndichitengesa. Saka kureva henyu kuti dambudziko munenge minaro, handisi muchitsvaga kwokubatsirwa, muchirimirira kuti risvike pamunozotitsvaga? Aiwa, taifamba tichiti pamwe Ehe, ndozvandiri kutaura izvozvo. Maifamba, handiti? Asi ndobva mazoona kuti izvi hazvichaita, rega tichitsvaga ava. Sei musina kumbotitsvaga apa pamaimhanya mhanya apa, risati rasvika pamakazoti ngatikwire tiende? Patakauya Ndiri kuedza kuda kukutsiurai kuti musaite kubatsirwa kwokutipima. Oh, aiwa, ndazvi Handiti ka? Ehe, zvakomba zvadai manje, muzoti ava ndo vatakamboona vachibatsira vamwe, vanogona kutibatsira. Dai makatitsvaga richiri uko, zvichida dambudziko dai risina kusvika parasvika pazara nhasi, nekuti zvaitika muno mazviona. Zvakamboitika kwamaifamba kumapostori, aibhabhaisera achioneka, handiti mazviona? Kubva pakutanga anga achitondiramba wanaka. Handiti mazviona? Saka musachengete dambudziko muchitiyera pachikero chekubatsirwa, handiti? Radai manje mozoti, rega timhanyewo." Dai makamhanya richiri uko pamaifungidza kuti richiri diki, zvimwe dai tisina kusvika parave apa. Zvazvinoita baba vangu, kana tiri kumusha uko, vanhu hatiudzani chokwadi, nekudzimwe nguva kutya nekusaziva kuti ndinonanga papi, ndo zvinhu zvaitoitika. Nekuti ukati naimi ndoenda kuredhiyo ndinotsvaga rubatsiro, mwana uzonzi a kuredhiyo hazviite ipapo ipapo, munodzibukai, mozonzi dai iwo wotaurwa maprocess akakura, zvinhu zvokuti Munovabvunza kuti imimi pamakaita dambudziko ndozvamakaita here? Ende vamwe vacho, senge kwedu kusaidi ikoko, hakuna ati amboenda futi paredhiyo nedambudziko. Ika saka maipiwa mashoko asiriwo. Ndozvezvikusaziva kuti ndinonanga Saka papi. Makazonzwa nani? Baba vake ndo vakatozoita nharo dzekuti inini ndiri kutozoenda, handei kuredhiyo. Ndobva tatozouya tese, takaswera tese tichifamba tese kusvika mumwe macho. Taizotongopiwa mari yekufambisa nevanhu vangotionawo takabereka mwana tichifamba tisina kana mari kuti tikwanise kudzokera kumba kwatakazoenda kunorara ikoko kwatiri nhasi. Ivo kuti vatozowana $5 yekuti vamuke vachidzokera kumba. Kumba kwakasara zvevana zvidiki wake nemumwe mwana musikana mumba nevana vaviriwo varipowo pamba ipapo. Saka ndokwavakachirega ndidzokere, ndo kana ndawana mari ndinonodzoka, tozoenda tese. Kuti vachiwana mari yekuuyisa manje kuno kunezuro, vabva vaishaya mari. Mai vatinogara navo ndo vatozotibatsira nemari yetransport tikwanise kuuya kuno kunasi. Tete ivavapo mwana wekune mumwe imba, ukama hwacho ndihwo kwana amai, asi hausi mumba. Saka kuti ndiwane rubatsiro rwakakwana, ndatambudzika, ndatambudzika. Vakuru vanoti chisingaperi chinoshura. Asi zvataurwa naRobert mazvinzwa? Vazukuru musamirira dambudziko kukura kwaro. Mhaka nguva yamuri kumirira dambudziko kukura kwaro zvichakupai nguva yakati kurei yekupona kwenyu. Mukaona dambudziko richingoitika nguva iyoyo ibvai mamhanya. Izvezvi maakutaura kuti mwana ane chirwere chetsvigiri ndizvo? Izvezvi masesa haachaoni ndizvo? Pamusoro pezvo mwiri uri kungoperezeka. Hazvirevi kuti vane chirwere chetsvigiri vanoperezeka mwiri kudai. Motoona vamwe vanenge vakasimba zvamakaita izvi. Asi tarisai zvaita mwana, nyama dzake dzinoratidza kuti munhu anga aine mwiri wakatambanuka. Asi iko zvino hapasisina. Uyezve makatoona kuti nemukwasha akabva akusiirai mwana wenyu nechikonzero chekuti murume anenge atoona kuti iri idambudziko iri randakatora raakupinda mumusha mangu iri mm. handizorigoni mm. regai ndidzosere mwana uyo kuvabereki wani vafambire dambudziko remumusha mani anochengeta here mukwasha uyu mwana wake atochengete zvachose zvaakangopedzisira kutenga preparation iyoyo two months kusvika nhasi akatoenda akaenda baba vake mukoma wababa wacho ndo vanopota vachiuya asi kungouya kungoonawo sevanhu vatakavaka navo padhuze aenzaniswako sekuru ukatarisa pasi apo uri kuonei kana uko wakatarisa Pandakatarisa ndikuona chiedza. Chiedza basi? Eh, chiedza. Oh, uko kune rimwe divi. Neapa ndikuona pane chiedza. Pana pane jira randiri kuonera. Nechi? Neiri reblack iri. Ini uri kundiona? Aiwa. Ah, ugotadza kuona ini sei? Handisi. Hakuna mwenje? Hakuna. Ko kumusoro kune kwatarisa ko. Kurudyi Divi rako rekurudyi. Apa. Next. Apa. Kuzasi kune chinenge chitema. Kumusoro. Kune chinhu chakati tsvukei. Hachioneka kure kure. Saka mwana wako unotomuziva here ipapo? Eh. Unomuziva sei? Pane vamwe vese ndiye akapfupika. Kana azoreba. Ah, ndiye ndichimuona sekuru. Unoona nemaziso. Akasvika padhuze. Totomubata ndotomuziva. Plus nevoice. Nezwi rake. Unotomuona kuti mwana wako. Eh. Uyu ane mukana wekurapika maziso. Mazvinzwa? Vasiyana nemunhu wekuti haachatooni haachatooni zvachose. Uyu ane mukana wekurapika maziso. Handizivi hangu kuti nguva yese mamakagare regai soko vambopopota. Atori nemukana wekurapika maziso nekuti zvinhu zvese zvaari kutaura apa zvinotombooneka. Ane mukana mukuru wekutorapika maziso iwayo. Nyaya mainzwa, mwana anobatsirwa hapana paka chakaipa. Ndosaka ndatanga kutsanangurira kuti munhu ari kuroiwa nehama dzakati dzakati, ndikazoburitsa mhepo mukainzwa, chasara kurapwa. Iko zvino yanguva yenyu yekutaura zvamunoda. Ah, chekutaura sekuru handina asi ndikungokumbirawo kubatsirwa mwana kuti aite zvakanaka nekusudurudza mhepo izvozvi tikabva kuno so ndandingotya kumba kwatinogara uko kuti mhepo iyi pamba pevanhu ava tisati tajairana ukama hwedu huri kure asi taingofambira unozvipapo nepabva ndazosvika nenzira yedambudziko zvino zvikazodaro mumba mevanhu ndinozvikwanisa Asi tinotenda kuti vadzimu vakaedza kudzivirira hazvina kumboitika aingorwadziwa chete nemakumbo iwaya achingomurwadza kusvika nhasi uno saka ndikungoku Saka anotomwa mhunzi dze anotobaiwa mainji mainjection chaiwo Wanombai wanariti Eh. Ini ndichimurapa handaukurambidzai kuti musaenderere mberi nekubaya nariti dzenyu. Oh. Bayai nariti kusvika maona kuti mwana wenyu asimba, kusvika maona kuti anoongororwa kunzi haasisina chirwere ichocho. Oh. Kwete kuti tatoenda pasekuru nhasi nhasi musatonobayiwa abaiwe. Eh. Aramba achipiwa zvinhu zvake zvaaipiwa ini ndichifambawo nekurutivi achifamba nechi Eh. Nekurutivi. Hey, kusvika taona kusimba kwani? Kwake. Mwana wenyu anosimba. Hongu ndandimukurukurire kuti mwana wenyu akagadzirirwa guva rekuti apinde. Asi chiedza chinogona kuvapo pamwana wenyu akapona akararama. Shingai musaite moyo wechinepfu. Kufamba munofamba hazvirambidzwi. Asi handiti muri kunditaurira kuti nguva yenyu zhinji maienda kumapostori. Zvinhu zviri apa hazvidi mapostori. Pamwe maishaya kuziva kuti zvinoda chii nechii asi zvinoda mishonga yechivanhu. Sezvo muri kuona kuti munhu ari kunanzwa nenyoka zvino zvino munhu ari kubutirwa nemadhimoni zvimwe zvacho e mapostori ane zvaanoita ane pamwe paasingakoni ane pawa hatisi kuvashura vane pawo pavanobata kuzoita pamwe panhu pekuti panorema Panenge pakuda uri mudzi. Anotoziva chaiyo mapositori unotowanzwa vachinzi kana vazukuru vakauya mudare unotonzwa vachiti kumapositori kwandakaenda ndakanzi izvi zvakuda chi chivanhu. Anodaro mutsvene unokasika kuvhura. Zvino vamwe vanobva vangoshinga kuti haiwa ndinozvigona pakana munhu achifa. Eh, nguva ichipera. Iye asina maringe nekufa nekuti nguva yamusika vanhu kana isati yakwana nevadzimu inenge isati. Anoramba achingotambudzwa saizvozvi. Hey. Uyezvewo kana muchifamba nemwana muchiuya kumatare tsvagai zambia momonera sezvamakaita izvi. Ndizvo. Kuitira chiremerera chematare ini ndinoshanda nevarume badzi tinozoshaya pekuita se pekutarisa. Uyezve mumudzidzisawo chero achirwara kugara kusimuka asangogara achingoti mm. Ndizvo. Zvine zvakanaka handi makura maa munhu mukuru iye ndimai nhingi. Mazvinzwa here muzukuru? Handi watova munhu mukuru? Eh, ukatoona munhu akatobereka mwana ah, atokura munhu iyeye haufani kuonerwa mwiri wako nemunhu wese wese kusiya hako paunge uchibuda dhimoni paye paye zvinenge zvakakodzera nekuti inguva yacho hmm. asi kwete kuti dhimoni risina kuuya unge uchionekwa mwiri wako nevanhu vese naye muzukuru hmm. uri pano pamusha hapana anokudzinga uri pano pakurapwa Wototenda vanenge vakufambidza kukuratidza gwara kuti famba nepaapa pada unonopona. Iwo havanawo zivo yekuti unopona here kana hawaponi. Ini ndini ndinotaura kuti aa uyu muzukuru uyu akufa kana kuti unopona naye. Tarisira mazuva ako ekupona achiripo. Asi chandinokurudzira ndechekuti changu chese chandine ndakupa shandisa nemazvo. Muri kuzvinzwa mbuya? Mukurudzirei kushandisa nemazvo. Uyezve kana uchishandisa mishonga yechikaranga haikwanisi kusangana neminamato. Mukatoona zvaitika ikoko ndiudzei. Manzwa? Hazvisangani nechi nekuti takafanana pakubatsirana asi pakuzoti pakugeza mvura yemunama wobva watorazve mushonga wobva wageza zvinorwisana zvinhu izvozvo nekuti ndeichishanda nezvinhu zvine midzimu padani yekwake nekuti apa ndichasvika panguva yekukumbirira midzimu yekwake kuti imutarisewo imuchengete nekwandisiri chero iye asineni asi kwaanenge ari ikoko midzimu yekwake inofanira kumuchengeta yomuvhumbamira nemidzimu yekwaamai ndo inochengeta ndouchenga mbereko yekwababa yakatodambura mbereko matozvionera mune chimwe here chekubvunza kwete tatenda Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi.